Chizorora shamwari, zorora, sunungura mwana wewaridzi. Mutorwa wawagara uyu, chisunungura Tony. Sunungura, takugadzirisa, takupa masimba pamwe nevakomana wekuti ufambe nawo mukati medare. Tirwe tiri pamwe, mabhonzo ako aonekwe. Anoziva nyaya yako, anoziva utsotsi hwako. Komani! Kuda pakamwana kane mazwi kari kuti tata, kari kuti kaka, burumurwa mukaka, komani! Asara sara mushamu. So mashupika kuenda Mozambique muchitsvaka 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 mukomana wangu ari kundudza maparapata apa muchiparapata apa muchiparapata apa asi kusvika pane nkama yanu kuti iyi yakafushika apa ndochikushupa nakuvhiringidza mukati medare so muda kubatsirwa kuti imwepo muoneke yasvika pana nkama yanu agora muone kuchengeta nkama yanu ndizvo ndipo pane nkhondo yanu apa ndizvo haisi mhosva wauda kutsvaka mufi waone pane mabhonzo ake neguva rake kana vaona penepo wochiona kuti wotanga sei wotoda kuchengeta mwana akatandalira musanga uyu mwana ona aitadza kuchera goridhe ndizvo ee mwana nyanga ari musango asanga ari kuchera chera zvicherwa kuti aone kutsvaka kurarama saka somuda kuvhurirwa dare kuti agora tsotutano zvibude dherenji muone pane mabhonzi ehama yenyu handiti ndiyo nhau yamuri kuda zvakanaka handipedzi nguva rega nditaure naye uya padhuze sahwira chiuya tione nditaure newe uya apa apa mzukuru tangwena makabata usingabatwi wadayamwira kumukaka pirigado zvakanaka sawira so ndauda kubatsira kuti uoneke hama dzako dzikwanise kuti uchengeteke ndizvo sekushupika kwangu kuchiita hama dzako muchifamba mukati mesango uye adagumira padhuze dhuze nawantu adatoti a ah, tikudziwa pachengetwa hama yako asi twakazondogumira munzira ndizvo chaizvo hamuna kusangana here newantu imwe mwadakuudzani kuti imwepo tikuziva pachengetwa hama yenyu asi vanhu enewa hawana kuzoenderera mberi ba kuti wakupangidzeni pane hama yenyu sekuru inini nemunhu akataura mbuya kuchigoza akati pakafa vanhu vekwasi panguva akati ndikadzoka kumusha ndikati pane mbuya da kutibatsira pane vanhu vakafa vanhu vese vakatirambira ndandingo ndega musana vanhu vaingogona kundopinda madhura dhura asi ndingatifambe wakaramba aiwazve naisahwira imimi muchembere akakuudzai kuti pane wanhu yekwazindi wakafira apo handizvoba ah. ah, kuti muzoendeko nemhuri iyi mm. muchiona muchembere uya makaita here izvozvo kana ndiwo pama makupesana hama dzakaramba dzese right zvakanaka hazvinetsi achiripo muchembere uyu handisi kuona afa uyu uyu haasati afa muchembere hazvina mhosva bawana zindi ngati regai ndichikubatsirei kuti zvinhu zviite sei zvibude pachena ndizvo ndiko kuchema kwenyu ka ngatiwirirane ka hamusi kundaira tina bvaine zvakanaka chiendani motore munawapa bute rangu ndizvo ka bute iri zvawachaita wakabva pano namutombo wangu unabvinya kahwawa ndizvo ka tauda kuti iwe wachitsaka neapa ine ndokwirawo mudenga tobatsirana fa kusvika tasvika pana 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 muntu ndizvo so muchawapa nyakahwawa ndizvo mwapa bute rangu ndizvo ka bute iri wanosvika naro mumusha mawo wobva waombera musha tabva kobatsirwa nasahwira ari sekuru mukati mechengu tauda kuona munhu chivhurai makwanzi zvinhu zvibude pachena akamubata akamunera akamuuraya ngazvibude pachena wobva wadaidza zita remufi kuti muka hapachina nhombo kana chinyi chichamuvhiringidza mazvibva bute bva rarara muchikuwa ndizvo ka mangwana makuseni unobva watora bute rawo wobva waenda musango wanoenda vaenzi vakadari izvi handitoba wobva waenda musango waenda pabuwe usvikaisa mushonga uye ipapo nebute wodenha nemunhenga wachitaura zita rake kuti shamwari takuenda nguva yaita sei yakwana chokwadi ngachibude pai pachena wachidenha nemunhenga so denhe denhe pamusoro ngawasaise dombo riri pamubvuri Ndikuda kunenwa nezuva. Kutsva kwedombo iro iri ndiko kupisa kwenhau. Handisi kudzima apa ndiri kupfutsa. Asi sekuru ndaita problem ndokubvunza sekuru. Nyaya yakaita mukoma pa wakandirakidza kumanika. So munhu akanditaura ini akanditora nyaya dzekuchigoza. Dziri nzvimbo dzakasiyana dzaida mbiri. Uyo akanditora akati kuchigoza ndokafira vana kwazindo wakapondwa pachikora. Because mukoma pakabudira akandipangidza kumanika. Ah ah. Imi musanetseke. Ndosaka ndakubatsira kuti ndakuvhura nzira yani yenyu. Handizvoba. Tinoenda Chigoza, toenda Manyika kune munhu ari kuziva mukangosvika chete pane vanhu vari kuziva anorudunuka ega kunge kunge hembe yafomoka shinda kuti mazvinzwa ine ndakubatsira imi muri pasi ndiri mudenga fe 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 kusvika tati no azvibva baba asi nemubvunzo sekuru ko vakauya chitaiga zvakambofamba sei Nhai wakoma. Wauya wachiti taiga. Ah. Imi muda kuona hama yenyu handiti? Inda kubatsira kuti hama yenyu muone pairi. Angadai ari munhu akauya achiiga, angadai asiriye. Isisu toda kuona pane hama yenyu. Chete. Endai moite zvandataura. Totangira papi? Kana paine hama yake iri kuziva paari yakaita chekuita, ndosaka ndaisa nyaka hwahwa. Moto handisi kudzima. Ibhazuka randadira apa iyi. Munoita gwenyu kwenyu so kana mukudziwa zvenyu. Kunonakidza uku. Hama dziri kutotiza dzakawanda nyaya iyi tatosiriwa ndisu vana vadiki tondosiriwa nyaya. Alright, saka chinyararai. Eh. Ndosaka ndabvuma kuti ndikubatsirei. Handizvoba. Munhu unowapasa mutombo wavo. Wanopihwa mutombo wavo. Musashupike vana nanjekete yamutombo yacho. Ah ah, vapasei. Chabwera. Mazvibva? Ndapedza ne. Chizorora shamwari. Zorora sunungura mwana wewaridzi. Mutorwa wawagara uyu. Chisunungura Tony. Sunungura takugadzirisa. Takupa masimba pamwe nevakomana wekuti ufambe nawo mukati medare. Tirwe tiri pamwe. Mabhonzo ako aonekwe. Anoziva nyaya yako, anoziva utsotsi hwako. Komani! Kuda pakamwana kane mazwi kari kuti tata, kari kuti kaka, burumurwa mukaka. Komani! Asara sara mushamu. Ndapedza. Ndingoendera. Ndaibwere inangu. Ngaibwere nango chimbisani tione yaitere ndikubwera ngaibwere tione kubuda uku.